Baba, tigone kunamata. Tikomborerei Baba, tigone kunamata. Ya, ameni. Ameni. Amen. Chauyaga pano pamai sauti pano modzi sauti pano. Ameni. Saka ino inguva yekureurura. Ane zviri kumunetsa mwoyo. Woreurura kuti Mwari vakuchenetseka. Inini ndotoreurura godo. Amen. Gare zvangu pasi. Amen. Mufaro kwamuri. Amen. Mufaro kwamuri. Amen. Ndisingazviitwa mutsvene pamberi pengirozi yangu. Amen. Ndoreururawo kubata iri poko mufaro kwamuri. Amen. Nekuzowanikwa ndichibatawo kabhotoro kejini. Haleluya. Amen. Nekamarura. Haleluya. Amen. Amen. Rufara mamuri. Amen. Rufara mamuri. Amen. Amai munotendwa nekureurira. Asi amai kubata bhotoro rejini kungobata kudai haisi mhosva. Kubate poko yawana baba wachindibikira haisi mhosva. Kana makadya reura ndakadya poko. Ndakamwe jini naamarura. Mufaro kwamuri. Mufaro kwamuri. Zvotsverudza mufaro kwamuri. Zvakaitika mapostori. Murume wangu asati atendeuka. Haleluya. Saka akauya nepoko. Haleluya. Ndikatocha kapoko kaya kaenda kakafraya. Ndikakatsvukira. Haleluya. Zvadaro paya mafuta acho ndo andakazokanga hangu bifi netuveji twangu ndikarya. Haleluya. Papa jini mapostori munongoziva kuti jini yakaita semvura. Haleluya. Saka ndakawanikwa ndakutora mazowe ndikaisa imomo ndichitomwa ndakati imvura yawawa yadai ngei. Haleluya. Ndikabva ndazongo. Haleluya. Ndo mamwira andakaita. Ndandakangana mapostori. Haleluya. Baba zvakare vakanotenga kamanyi wawo. Indandati baba madii matenga automatic kune inozi autotroy mukwekwe mutaunu. Haleluya. Haleluya. Amai muchikureurura here kana kuti maakudombotitaurire zviri kubva kwenyika? Chireururo chamakatadzira Mwari kutengwa kwemota kune mhosva yei? Inini ndo pandakuita problem nesangano. Pamandibvunza nyaya yepoko ndacomplaina. Ndataura ndikatsanangura mahira ndakaita poko. Nawo ndakuta kuti murume wangu inini wakatenga mota kuautotroy yakauya neB forward nyowani isati yambofamba makunditi kwai hai ndashasha. Chii papi pandashaisha? Kana maudozotidzidzisa motidzidzisa kuti imimi madzimai kuti tiuye tite dambudziko panapa makaenda kumuprofita muchiti mota yenyu haisi kufamba haisi kuroiwa engine ndiyo yakafa. Tengai neve autotroy varimo mukwekwe mutaunu vanoprovida muende mota dzavo dzichisvika kwese futi. Aiwa dzidziso yenyu yakanaka. Zvakanaka. Mozototitaurira nekuti zveshuwa taite dambudziko nemota. Maspare parts anototengwa futi kuJapan neve autotroy ivavo paB forward. Tinotenda. Unoionepi? Mufaro kwamuri. Inini ndakumboenda kumabhega. Haleluya. Musati maenda maizii rufaro nemuti. Aiwa. Ayenyu ndati yakanaka. Saka chii chiru ende vanototi chaiwo aya vanonga vari macivil servant vanonga vaine 10 years vari pabasa vanokwanisa kuorder mota neduty free. Tanga tatoti yakanaka. Ndo zvandati ndakuenda kumabhega. Bange kutenda Mwari kuti makapuwe motikari. Mototifundisawo kuti injini dzakafa. Hemeni wamuri kuita apa ava madzibaba vari kuti hemeni wari kuita. Musi wandakatenga jini inini ndakasangana ndiri kuti inini musi wakauyu madzibaba wangu pavakatenga jini vakati ndakasangana namadzibaba troiko kuautotroy ndo kunongo mufaso. Ndichataurira madzibaba kuti dambudziko remotika yedu ngatiende kuautotroy totenge injini itsva vanotiodherawo kuJapan totorukirwe injini. Hakumboshupiba. Hai zvakwana zvatoita. Handichagariba mufaro kwamuri. Amen. Autotroy yauya nawasu the best deal in town. Kana uchida kutenga mota yako kubva kuJapan isina mbobvira yakwirwa nemunhu panapa wasu unokusotera wabatanidza. Autotroy inokwanisa kuimportera mavehicles ari kubva kuJapan kupinda muZimbabwe. Pabhodha pane zvinomboshupa mainternet vanokwanisa kukubatsira clearance. Vanoda mapatsi emota kubva kunze kupinza vanokwanisa kuita civil servant. Yes the deal. Kana uri civil servant 10 years experience uine chitambi chako vanokwanisa kukusotera zvine duty free. Vane mota dzinokosora zvimwe makanika ashandi
tenga kainjini kako kanyuwani, they can help you to clear and deliver at your doorstep. Zvese zvakarongeka vanowanikwa mukwekwe. Otarisa okay kwangoti nechekurutivi kwacho opposite unotooneka auto Troy chibhakani chiripo pachidziro chavo.